Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the arrow maker Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Buffet Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Buffet highway Chekutanga mhuri yeZimbabwe tisati takupai nhau ino toda kukumbira ruregerero yesound quality ayo wakamotiregerera pane zvanga zvichiitika kumushina wedu. Naizvozvo tiri kukupai hedu chirongwa sezvo apunyaira hasha yemisodza zvingaite kuti tidzokere Harare tasvika nzvimbo ine Mount Darwin tisina story yedu motiregerera pasound quality iri puwa. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita takakuudzai kuti tiri kunanga paMount Darwin. Sekuona kwamuri kuita nhasi uno tiri paMount Darwin old rank. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba kuti yaphila sona yeZimbabwe elangizomati namhla sibuye lapha eMount Darwin njengoba sanitshela ukuthi sizabuya lapha sesilalele indaba ezizayo ezishisayo. Nasi tauya nenhau yemubobobobo. Mubobobobo wanetsa muMount Darwin. Vazhinji vangabvunze kuti mubobobo chii? Muchirungu hanzi vanoite bluetooth. Murume anenge achirara nemudzimai zvisina kuwirirana, mudzimai asingazive. Iye ari paari, mudzimai ari kwaari, but anenge achitove achiwana bonde nemudzimai iwoyo. Ndizvo zvaitika munzvimbo ino yeMount Darwin. Vari kujamuka madzimai emuno. Vari kutaura vacho kuti hanzi madzimai anotosvika 200. Namba yakurisa. Hatizivi kuti vakakaunda sei kuti vakwanise kusvika pa-that number. Indaba esingaye lapha ngemubobobo angazi ukuthi ngesindebele ukuthi naye angaze ngibuze ukuthi kuthiwa ngesindebele kodwa ngesishona ukuthi awumubobobo. Lo muntu ulala labantu besifazana ebengakwazi ukuthi nguye. Babesizwa kuphela kodwa oyena ebezimele laphana lo mfazi imile laphana kusenzakala asikwazi ukuthi kuthiwa yini ngesindebele kodwa ngesishona kuthiwa umubobobo. Haya asazi ukuthi liyavumelana lakho yini. Vanamai vari kujamuka, vana baba vari kujamuka, vese hapana ari kufarira chiitiko ichochi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Regedzai tikupe chirongwa chanhasi takuda kuti titaure nemadzimai nevarume venzvimbo ino vatitaurire kuti chii chiri kuitika. Besicazulele ingxaki lapho ukuthi kuyini kahle kahle ngoba haya mina ngivumelana lakho. Asitshe ndisingazive ndichekuti mudzimai kana ashandisirwa mubobobobo anoudza murume. Hongu muri yeZimbabwe regedzai tikupe chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ikatigere yakasenga yaya ikatigere yakasenga yaya dzine musoro dzisina musoro pamwe pacho muono unotoda chikoro
unozvitenderawo kakuna yave. Tikukumbira mutitaurirewo nhau iri kuitika yemubobobo iyi kuti yakamira sei, makasanganawo here nayo tsaona iyoyo? Hongu tsaona iyi yakatoitika kuti maraini kwangu chaiko ndakazoona nemaziso angu munhu akamubata achitsanangurira mabatiro akamuita. Ndofunga akataura kuti pane mawindo matatu akamuona achiita izvozvo kuti azogutsikana kuti zveshuwa munhu yaruita zvekubobobo. Iye akangomuona asana kuita? Ndizoziva kuti iye akaita because munhu wechirume anoti anga akamira padhoo pake mukadzi wake akarara, ndopaakamuona achiita mabasa iwayo, ndopaakatanga kumuita semutandanisi. Tiri kunzwanzi anenge akatomushandisira mushonga kuti amubata? Izvi ndisingazivi izvozvo. Sechinhu changa chiitika munharaunda, imimi pachenyu makazvimirira, hapana nguva yamunofungidzira here kuti andofunga nguva iya ndiye akanga auya kwandiri chete? Kakawandisa katotaurike, kakawandisa. Inini pandiri panapa handina murume, asi ndinotongomuka ndichiita semunhu arara nemurume. Saka aiwa handimbozviramba handipokane nazvo izvi anogara achitiita ende chitsika chake hasiye nokuti akasike kutanga. Asi haisi advantage here kumadzimai anenge asina varume nekuti amucha ngauye feya titaurirane kana chidanizva akona kuuya ndakarara ngauye feya totaurirana toita zvinoitwa zvangu. Sekunzwa kwenyu vanhu vakawanda zvakadini vakasangana nedambudziko iroro? Ndingati madzimai ese mulokesheni vari kuchema nazvo. Hakuna ari kumboti inini aiwa ndofunga inana kusvikira vazhinji vese vari kutochema nazvo kuti dai naimwe vanhu vaonawo zvokuita nemunhu akafanana neuyu. Tochitarisa kune varume vane madzimai avo vachinzwa nhau iyi, hazvi kupfunza misha here? Misha mizhinji yaparara mukati umu nekuda kwake murume. Misha mizhinji yaparara, nyaya dzisina kana nebasa rese kuti ndo nyaya inganzi musha uparare here, nyaya yakafanana neiyoyo, but kuri kuda kwomunhu anofamba usiku achiita mabasa erima. Ane age group yaanga achitageta here? Aiwa, ngasvikira weso. Chembere chadzo dziri kuchema mukati umu. Chembere chadzo dzisina mazino mukanu dziri kuchema naye murume. Onguka muri yeZimbabwe, ndofunga muri kuzvinzwira. Inhau iri kushungurudza, nhau iri kupedza vanhu mate mukanwa kuti zvakadai zvinoitika here. Tiri kukurukura nevagari vemuno Mount Darwin vakasangana nedambudziko iro riri remubobobo. Vanhadzi, akakuinga iwe? Ya, akatondiinga masikati chaiwo. Ndakatorara, ndakatorota. Munhu wandakarota ndakatorotawo mumwe baba wechikuru. Ndakatomuka ndikaudzawo vamwe ndikati ndarota baba wechikuru apo ndakatorarawo nemurume wangu womba masikati, asi ndakatoona ndichishandiswa nababa wechikuru. Ndikatomuka ndichitaura. Wotozotarisa wotoona kuti zveshuwa ndatoshandwa ini. Murume wenyu makamuudza? Ndinotokwanisa kumuudza because ndakati ndikamuudza anozonditaurira zvimwe zvinhu. Ndakutotya kutaura kuti ukamuudza pamwe achakurudzira kuti orit paiye ndiri kubasa pepe ndofunga une zvaunongoita zvaunenge uchiita, saka wakurota nyaya dzako, saka ndakangoudzawo madzimai atinogara nawo. Asi imbokwana here nguva yekuti munenge musina basa nemurume wenyu? Ya, izvozvo zveshuwa chokwadi, nekuti murume akasvika panguva yekutaura kuti saka kana ndikati ndiri kuuya kumba kune kuti ndinoingei. Vamwe madzimai vakatozombobuda manheru vakatoona murume wangu akarara panze achitoti ndoingei zvangu, regai ndibude ndirare panze zveshuwa. Nguva yonongochitogarwa nemweya uchitoti handitode kana kukuona padhuze usingazivi kuti unongoitoshandiswa nemumwe munhu. No, maita basa. Izvezvi nguva ino muri yeZimbabwe tauda kumbokupai vechirume tozodzoka zvakare kumadzimai timbonzwa kuti vanoti chii nenhau yemubobobo. Seni zvangu materu ndaizozivaku nambuya manjusu vanorombesa zvikoro vakapiwa simba repasi pemvura, vakapiwa simba iroro. chaitika baba vachireketa
vachichengeta huku sekudai. Madzimai angu nakaende vanokwirita huku dzere kutanga vakazovibhadhara mangwana acho. Vabhadhara mangwana acho, asi musi wekutanga uyu amai ava mumba takatadza kutowira munhu wekuti aitobika ari akatoneta kudaro usiku hatina kana kugara tese tichipinda achitoratidza kuti munhu akatoneta asi kubasa avaenda anotoenda kubasa ndini. Saka zvakatondinetsa kuti ko chii chakuitika, madzimai akurwara here kana kuti akuita sei. Asi ndakatozoona kuti baba ava vane something chavarikuita sei chavari kuita jere rechitu pavatakaenda kumba kwavo vachinobhadhara. Vakaramba vakacherechedza madzimai angu asi handina kungoenda kuziva kuti vane madhiri ava vari kuita sei avari kuita. Ndaingoti pamwe semunhu anoita se anogarawo munharaunda, munhu akangaita sekuti amai ava ndinovaziva kana handivazivi. Ndo matoro andakangoitawo nyaya iyi. Baba vanoramba vakatarisa madzimai angu zvokuda isu chii chiri kuitika, izvo vaitowo nebasa ravo ravaita sei ravaitoita. But performance yamai mumba yaishanduka nekuda kwechiti. Kushanduka kwayo ndikokuti papasina basa mumba ende papasina kuwira munhu awoti anenge akangofuka akangoneta ari mumba. Iwe unosaziva kuti pamwe amai mazuva avo kuti vanopindawo mumudhu dzekuti vanombopoka vanomboita sebati zvaitondinetsa kuti kochi chakaitika paanozodzoka revheji yake inenge risawa asi kutaura chokwadi hazvina kutanga kuda iri muzoreno zvaane makore vanhu vachisaspekta chimunhu akabatwa kuti nhamba yaari kutora yawandisa 200 panaiti achiva kuti asakadzi nhamba zhinji vakadzi vari muzimba umu kana vakadzi vachivarapa kuneta chete hapana mukadzi ari kuti ari kufarira murume wake. Ndakasangana nenaye murume akutishandisa nemubobobo zeni haundisimu ndakatomboradzire hope pamwe pane nhengo yechiruma sindakatobvunzwa mwamai pandoloja nawo ndikati amumasine munhu anoshandisa nemubobobo kana ndezvekudzinza rekwangu. Saka zvakaitika ipapa takatoenda kutonoona kuti iye murume wacho aitotaura kuti ndotoshandisa vanhu 200 per day. Saka tanzwa izvozvo kandiutoona boyfriend anodanana naye vangodanana naye nhasi anenge atoenda nekudanzi anotosiya hunye kana akarara neusiku achichaisa nemubobobo. Saka munzvimbo inotanzwa tatambura aikwatowanikwa kana maporofita kana nemaglasi atobva munzvimbo ino nekusiwa mutosha hatositombororwa kana. Asi makamuona? Ndakamuona pazvakaitika usiku. Atori munhu musvinyu? Murume musvinyu akanaka mutsvuku atori neimba yake. But haisi advantage here kana muri masingle kudai so kuti paipe paunenge uchinyasofila lonely wouya? Aiwa hazvikude zvekudana uye fiyafiota kuti ndokuda todanana kana chimuda todanana pane kuti atishandisa usiku tisingamoni in spiritual todana kuti anouya tindokuda totaurira ndokuda. Ndaiona pamadziro pangu pakaitirwa wetevhidhi pamadziro epahwindo randinorara mubhedroom ende umwe musi takatomboona munhu manhero akamira pahwindo. Saka madhezi atinetira vakadzi varume vanenge vasikwa rumabasa takati mbavha vaingobva vatiza kuneiso. Shamwari yangu yakatombovaona vasina kupfeka vakati iwe ndaona munhu asina kupfeka but watiza akadai so patakazotera kuti titarise panga pasisina munhu ende vaiva neunhu hwohwo kuti vaida kutamba navakadzi ende vaida kuti vakakuona vaine motikari vaikukwidza vokuti muri kuenda kupi handikutakure kwawaienda nedirection yavaikuendesa zvakasiyana. Dzimwe dzenguva semukadzi unozongoona waita zvimwe zvinhu zvezvi. Saka taibva tangozvibvunza imi zvinhu zviro zvatiri kuita zviri normal here. Ndopatakazi takabvunzwanzi aiwa baba vane mubobobo vakatombobatwa kuti DF kekutanga vakarohwa vakazobatwa kechitu vakarohwa but isitasina zvibhilivho zvatisati tazviona ipapo. Saka musi wayo takazonatsobhilivha zvishura baba vanga vatori navo mubobobo kosi takatosvika panguva dzatakatosvika zipi yange ikatovhurika vasati vatovhara zipi bhande risati ratovhara ndopatakanatsogidibva kuti baba vane mubobobo kuvabvunza kuti kweimimi chinangwa chenyu chamamavira panapa ndechekuti kudii vanga vasingataure vaitotaura mamwe mastatemendi asitomboenderana nezvavanga vavinga pamba ipapo. Vakatombedza kurohwa kuti vataure chokwadi vakaramba vangoti hai ndiri kubva kubhora ndikubva chisaka vabvunza kuti kubva kubhora yazipi yakavhurika munhu anoenda kubhora zipi yakavhurika here vaibva vatongoramba vakanyarara ndopatakabhilivha kuti zvisho vanga vaya kumubobobo. Saka imimi pamunogara muri madzimai pamba pamunogara makawanda zvakadini uyezve pakati penyu mese pane here akasara?
takawanda isusu patinogara pana madzimai 4 hapana akasara tose kuti ini ndakatongofuma achitaura kuti ndarota ndichita zvakati ngoti akana kwandiri problem iyo iripo nditoshauzwa kuti ndoita sei uye ndiani ari kutishandisa kudai. Saka zvinhu zvakatongoma zvokuti baba ivavaka hatitorina kana basa navo kana kuvaona sototunzwa mwoyo yedu kurwadza. Dzimwe nguva munhu unoshaya feeling nemurume 3 weeks usingakwanisa kana kunzwa feelings nemurume wako wakatongorara, but wakarara ipapo unenge uchitorota wakarara nemurume. Anonzi zita rake? Anonzi Edward Chironda. Azava manje chama noyeza utsanangura akomana akatova kuti munhu uyu auye pamberi pedare tora zvaita sei akatadzira vabereki vedu saka tsira ukadzi wangu ndochema ndachema neminhamba yaari kutaura iyi ndachema ndazokutsanangura ovapa fucking dead boat. Mubobobo ika nyaya yanetsa Darwin irikuti watu vakadzi vakawanda vasangana nemaproblems akawanda nekuti mushonga uyu unonzi dzimwe dzenguva unoita kuti vanhu vatadze kuwirirana mumba, vamwe vabve mimba. Ini chikunyanya ndirwadza nekuti ndakabva mimba 7 saka handichaziva kuti chii. Vamwe ndiwo mubobobo nekuti waingoti unomuka zvinhu zvemukati zvakatota kumborara nemurume asi usina kurara nemurume, murume haako akashanya kana kuti akafamba kana kuti unotopedzisira usisina shungu nemurume wako wemumba uchitomusema. Saka zvitori nani abve zvake muno muDarwin aitirwe hake demo abve akude because ari kutikanganisira muno muDarwin ende zvinokumira musha abatwa kakawanda kambobatwa TDF zvikanzi kumafree markets aita futi nyaya yake iyoyi yemubobobo. Saka hazviri nani zvazvo abude muno muDarwin because ari kutivhiringidza, ari kutikanganisira sevanhukadzi, ari kutikanganisira misha iri kungoparara tingosara tiri masingu, tingosara tisina varume nenyaya yekuti tichivhiringidzwa nevanhu vane mishonga yakadai so. Inini handina kufara nazvo zvakaitwa nemubobobo. Akaroora here? Ane mukadzi nevanhu vanotogara pamaraini pana anotogara pamaraini atori nemukadzi nevana mushemusha, atori murume musvina anotogesa anotoenda kubasa anotoshanda akatosvika zvokuti mukatomutarisa kana nema mutogomufungira kuti ndiye munhu ari kutaura kunzi anoita zvemubobobo, hamutogomufungira murume musvini. Asi chiri kundinetsa ndechekuti ruchiva rwaanoita nderweiro kuti anovhiringidza kana kuti ndokuti mushonga wacho utora mari kana kuti ndochii hatisi. Naizvo murume wangu akatoenda paakabva kubasa uko akatotaura saka kuno kumba ndinouyirei ndasingatozivo chinondinetesa mumba. Saka kubva zvaabatwa murume uyu zvaiitika kwamuri zvichiri kuitika here? Aiwa nhasi ndofunga ndaane 2 days ndikutorara. Tingade kunzwisa veruzhinji vangade kunzwisa nhau yemubobobo kuti kana murume achikushandisirai mubobobo zvakangofanana here neunge muine murume kana kuti zvakasiyana? Zvakasiyana nekuti izvi zvinhu ndezvekurota, unotorota wakarara nemurume asi asiri murume wako. Saka zvakatosiyana nokuti iwo paunopepuka ndopaunozidzwa kuti hapane zvazvichiitika. Kureva kuti ndo nhau yemubobobo ndo mafambiro ayo. Makamubata sei? Vakamubata zvavo havapo panguva ino asi akabatwa akamira pahwindo akapfeka kashoti. Saka paakabatwa iye akabva ataura kuti ndo mafambiro anoita akapfeka zvaanenge akapfeka izvozvo. Okay, paanga akamira pahwindo amai vemumba vakakonfema ndo zviri kuitika kwandiri? Vakakonfema nokuti ivo vaitofambirawo nyaya idzodzo dzokuonana nemurume wavo, saka vanenge vakapuwa mhiko kusvikira iye azobatwa. Nokuti pari zvino vakatozvitakura mai vavo. Vakazvitakura nemimba yani? Yemurume wavo. Tofunga kuti pamwe ndeyemubobobo. Hatichaziva. Okay. No, zvakanaka. Saka varume, tingati varume vari kutiza madzimai avo nekuda kuti vashandiswa mubobobo. Ndizvozvo chaizvo nokuti nyaya dzacho uno munhu anongosvika uchinzi ndakaneta, haana kumunda kwaenda, haana kubasa kwaenda, aswera akarara, asi unotorambira murume uchinzi ndakaneta. Tangofungidzira kuti isusu munhu iyeye madzimai esai ngabve muno zvachose. Ngabve
muno mugwezi madzimai ese ari kuona akamira pano haasi kumbofara nazvo. Aiwa ngabve muno hatitomboda kana kumuona zvachose. Hamene kuti muchatibatira sei kana iri hurumende kana kungave kutaura kwokuti machifu achapindira masabhuku achapindira bhozvisusu kutaura kwandaita kuti nyaya yakafanana iyi yakatika kuri kumusha munhu anotorwa wogarwa naye pasi vanhu vobvunzwa handitika kuti munhu uyu munomuda here mukati menzvimbo yenyu nechitiko chaita ichi. Handitika tingoona kuti munhu wese ari kungotaura kuti hatimude enga mukuudzwa madzimai ese kuti haasi kumbofara nechitiko chipi ichi. Saka chaa chingoriwo chikumbiro changu kuti munhu iyeye kana muchigonerawo madzimai amuri kuona ese akamira aiwa sudurusai munhu munzvimbo kunyange zvakachidzana imba yake ane pokugara pake asi mumuone zvokuita kuti iye agone kusuduruka mukati mevanhu. Ndiyo nhau iri kutaurika muno munzvimbo yeMount Darwin. Mavanzwa kavana mama vari kuvava, vana baba vari kuvava kuti uyu murume ataurwa nezita ngaawaniko achisuduruka zvake munzvimbo yeMount Darwin. Anogara hake kure kana musango mune mhuka. Ndo chichemo chavaita. Naizvozvo katiregedzai tinosvika kumba kwake titaure naye. Tichisvika pamba ipapo tanogogodza dhoro ndokubva rakiwa vangoloka ipapo saka hatina kukwanisa kunge tichitaura naye. Naizvozvo madzimai azouyawo zvakare pamba ipapa ndokutanga kuimba. Vamwe vanga vane pfungwa dzekuti ngatipise mota, vamwe vachiti ngatipwanye mahwindo ngaabude akuhanda imomo isi tichida kutaura naye ko zvaaitiita zviya. Naizvozvo tazongoedzawo kutaura nevanhu kuti aiwa dzikamisai hana, pfavirai ngoma usiku hurefu. Naizvozvo pazosvika mapurisa eZimbabwe Republic Police. Vasvika ipapo ndokuona paine gungano iroro, vabva vatora isusu veDrewmas media zvikanzi imimi sei mapinda muMount Darwin musina kutanga masvika kumapurisa. Taedza kuvatsanangurirawo kuti aiwaka isusu mashandiro edu haasi ekuswera tichiteedzana nemakamba emapurisa ka isusu tine basa redu uyezve hatisirisu taunganidza vanhu tasvika nyaya ichiitika. Naizvozvo tinotora nyaya sezvairi. Naizvozvo taendera mberi tichitora hedu mifananidzo asi nguva yatanzi nemapurisa sudurukai tati aiwaka azvinanda regedzai tirove pasi. Ndiyo nhau yaitika muzuva ranhasi munzvimbo ino yeMount Darwin. Ndofunga ndakambokuvimbisai kuti chaputika paDarwin hanzi kwaita mubobobo, ndokwatanga tamhanya zuva ranhasi. Chimwe zvechinhu chatirovesa nehana ndechekuti muri kuona ka madzimai ese ari pano hapana kana mumwe chete ati haana kushanyirwa. Vese vari kubvuma kuti takashanyirwa. Zvinonzi paakabatwa akagorohwa ndipo paakataura kuti zuva rega rega rakasikwa naMwari anotowana kusangana nevakadzi vanokwana 200. Nawo tochitaedza kutarisa kuti Mount Darwin inombori nemadzimai mangani zvinoraka kuti aitenderedza tauni yese. Ameno kune vamwe vasina kuuya vanga vasipo, vamwe vanga vari matauni, sezvo zvamunoziva kuti vanogara matauni vamwe vanenge vachibva kure. Asi chandingade kukuzisai ndechekuti vese vatakwanisa kutaura navo, vese vataura kuti aiwa baba ava tinovaziva mashandiro avo vachishandisa mubobobo. Tonga itinzwe mhuri yeZimbabwe. Dai zvaitirwa mudzimai wako waiti chii? Dai zvaitirwa mai vako waiti chii? Dai zvaitirwa hanzvadzi yako waiti chii? Mutemo wenyika haubvume kuti kune zvinhu zvakadai. Saka tiri kuda kuzonzwa kumapurisa kuti paakanzi akambotorwa chii chaakanobvunzwa yaive nhau yekuti chinyi.
uyezve murume uyu anonzi ane basa repamusoro. Ehe, anotone basa raanoshanda, asi manzwa kahanzi aimboshandira DDF akadzingwa nekuda kwenhau yemubobobo, ndokuzoenda kune rimwe bazi zvakare rehurumende. Ikoko ndokwaasangana nezvakadai. Hamenoti vachamuregera here ari pabasa? Kana vachimudzinga vanenge vachiti tiri kukudzingirei. Angari mafaro edu muRezimbabwe tichitanda randemo zvinosekesa, zvinosuwisa, zvinofadza, hazvifadza, hazvinakidze. Kana uchinzwa kuti mudzimai wako anga achirwa nemubobobo, veduwe, hazvinakidze. Haya kuthavisi ngitsho lapho okufanayo kuyahlekisa, kuyamangaza, kuyahlekisa yikho konke kule eZimbabwe. Acabanga ngowakho umfazi kumbe lawe ungumfazi wakhona vele haya. Ungonzwa ukuthi umkazi wakho ndozvaitwa so. Haya kuyithi. Nopasha. Ndio nawo yatanga tinayo yemubobobo. Madzimai ese manzwa achitaura kuti aiwa inini kwangu vakasvika. Mubvunzo unototi ndekwani kwaasina kusvika. Ndo nawo iri kuitika munzvimbo ino yeMount Darwin. Sifikile lapha eMount Darwin bakithi lizwile wonke umfazi uyakhala. Ufikile la ekhaya wafika kuleliyana wafika wonke amakhaya. Bakhala abantu besimami, bakhala besifazi, lingayenzi njalo bakithi. Fanele ucele kahle sivumelane shuma. Uthi noma ushereza njaya, hayi kodwa fanele sivumela. Silombo kusiya kuno. Haya sala, haya. MuRezimbabwe kubva kwedu kuno kwatiri kuita vazhinji vaitibata vachiti mapapi nenhau yechiredzi kwagogoshumba. From here, from Mount Darwin, we are going straight to Chiredzi. Mangwana tiri kusangana tiri nzvimbo yeChiredzi. Tichikupai update yekuti zvakamira sei. Ndimi makati tuma, ndimi munoda tiendeko. Saka naizvozvo zvido zvenyu kunyanya. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa kubva kwandiri Andrew Neshamba. Elaimbizo unondumiso okwemathe. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level. Hayi kwelinye izinga bakithi. Ngatibaye cho. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh